Zuva richindoti vhu kubuda, shasha yainge irere zvayo somunhu ainge ari pazororo kwezuva rose. Vaparidzi veshoko raMwari vaisiti usimbe ndihwo mutsago waSatani. Ndakatanga kushaya chokuita. Mwoyo wangu wakatanga kuzara nepfungwa dzokuda kunoona Yuna zvakare. Ndakatanga kuona zuva iri sezuva guru paupenyu hwangu. Dai ndaiziva zvakanga zvakandimirira, handaifarira zuva iri. Ndakafunga kuti chaizvo zvingaitika here kuti ndimboswerawo ndiina Yuna. Pamazuva mazhinji taikoneswa kuonana nemhosva yebasa uye kushaya kwokuonerana. Pfungwa dzangu dzakanga dzatova kuya kugomo rechidzura. Ndakamboda kutora kamwe kabhuku mumba mangu kuti ndingaverenga, asi zvakakona. Ndakaona ndava kungotevedza mitsetse chete pasina chandainzwisisa. Baba, zhanji naamai, chiuyai tinwe tii ine mukaka nechingwa. Sara chakauya chikaita zvokubva chataurira munzeve dzangu chaimo. Ndainge ndirere pamubhedha izvozvo. Izvi zvakandivhundutsa, asi pandakaona kuti mukunda wangu aitaura izvi, ndakangonyemwerera. Inga mwana wenyu akachenjeresa uyu nhai baba vaSara. Ko, ndizvo zvandamutaurira here? Handiti ndati ndichavashevedza ndomene nhai Sara. Mai vacho vakabva vamugama pakarepo vachibva vauya mumba mandaive. Mati ndichawedzera zvimwe zvipi nhai baba vacho? Chitomukai mugeze tinwe tii yataurwa navanogona zvavo. Handiti ati ine mukaka? Iko kuziva kwenyu uku. Mai vaSara ndaivadira chinhu chimwe chete. Ainge ari mukadzi asina shura nomunhu. Aigara akasununguka pamwoyo wake. Hapana nguva yandaimboti ndashaya mufaro mumba nokuti mukadzi akasuruvara. Pamwe ndaimukanganisira chose, asi ainge asingarasi chipo chake chekugara akasununguka saizvozvo. Pamwe aigona kundiudza zvinhu zvakakomba kwazvo zvandainge ndamutadzira. Asi chaindishamisa ndechekuti mai vaSara havaitendera kusuwa, kunyange zvavo vainge vagumbuka zvikuru. Panguva dzatainge tava muzvipinga mupinyi, mai vaSara vaiita basa rokutaura mazwi anodakadza kuitira kuti tishinge. Mudzimai wangu ndaimuda. Asika, ko, zvimaruva zvenyikawozve zvakanga zvati nye mudunhu redu iri. Ava ndivo vaiva mai Sara, mudzimai wangu wapamwoyo. Asi kwaive neimwe nyaya. Ini ndainge ndiri murume anodawo chimiro, unhu uye kuremekedzwa. Asi maziso angu aitorwa namaruva enyika zvisina mukare akaona. Kwandiri, Yuna yaiva hweva chaiyo, nhangaruvanze, nhungamiri yezuva. Rurimi rwake rwaindipepetera mazwi edonhodzo. Ainge ari ruva romumvura. Aine ganda raidavira mvura nezuva. Iye ari chidaidza manyemwe chaicho. Chimiro chake ndiyo yaiva mviro yeshanje yaikododzora mwoyo yedzimwe mhandara. Ndiye mwana aiti kana achinge agarwa nesiketi yake akapfuura napamakuva, zvitunha zvose zvainge zvichakaromuka zvikamudongorera. Mukanwa make maiita somakasomerwa mazaya echando. Aiti kana ayanika mumhepo pakunyemwerera kwake, nhunzi dzaisvotwa nazvo
nokuti dzaifunga kuti musikana uyu aichengeta mukaka mukanwa make. Ndiyeyu musikana ainzi Yuna. Nhai baba vasara kani, zvamunoda kuswera makarara kudai nemhosva yekuti muri pazororo rezuva rimwe chairo, ko kuzoti dai murimi munohwina rotari, munoti mungamuka here? Munhu akaita seni akahwina mari yakadaro, ndingati ndagara nyika kumusana kwayo. Mati zvingakona nei? Kana zvikaitika izvi mai Vasara, pamazuva iwayo ndinenge ndiri mambo chaiye. Munotondipira ndirere, kana kubuda panze ndingatoita zvokukutumai wani. Kani hatizooni mopedza masango nemota here? Ko munoti mota inogadzika munhu pasi iye achiziva kuti haasi pabasa zvake? Ko makambobhejawo here? Asi zvinokona. Zvekwedu kuya kumusha kune zvinomudungwe. Handiti mai vangu vanoti vane mwanasikana akarovera mumadhorobha umu anonzi Rambisai. Makambozviona kupi imi mai Vasara kuti munhukadzi anoti nyata mumadhorobha chirungu chino? Handiti zvine chinodaro. Zvino ini ndinoziva kuti kana vana baba vasingagwinyi kupfupira zvamadzitateguru avo zvekuti tiitewo mhanza zviri kure chose. Dai midzimu yedu ichitinzwawo munoti tingadai tisati tapfumawo. Bva nyangwe munhu ukambozama kuitawo mitambo inoita vamwe, unongoona zvichipoya naparutivi. Haiwa, ivo vanohwina ava handiti kushingirira. Iyo midzimu ingaramba yofuratira munhu ichiti ndiye akaita sei. Vanhu ndovokugara vakatarisirawo. Mumwe musi zvingauya napamwe. Mati mungabva mati vayera tembo vapera. Nhai, mwana waRameki, unondishuridzira chiko ini mwana wavadhuve ini? Ndakazosimuka ndokuwana bhurukwa rangu rose rati nyaradada. Yakaodzorerwa yose pandiri ndichibva ndaita zvokuuruka chaizvo. Ndakaposera tipoti pasimende, Sara akasara akabata kachimedu kechingwa chete. Mai vacho vakanhamuka vachienda kukicheni ndokuya vakabata kamucheka kekuomesa patafura nomumba mose. Ndambokuudza kuti usakweva mucheka wetafura mhani. Kubereka kwangu ini chibva apa mwana akanzi supfu ndiye kwakadaro tatara ndi. Akazotanga kuchema achishamisa muromo zvokuonekwa nechimedzo chake chose. Mwana akarira kunge runhare rwerufu. Yainge yarasika. Mai vakaenderera mberi nokupopota, iye munhu achipukuta pauriri. Ini ndainge ndatsva netii. Pamakumbo pangu payarasikira painge pava kuswinya kwazvo. Zvinhu zvose zvainge zvaita manyama amire nerongo mumba umu. Mwoyo wangu wakandiudza kuti newewo unonyanya kugara mumba sezvinonzi uri chinzvenga mutsvairo. Enda kumafaro kunze uko, kusina kana kamwana kanoti ng'ee. Nhasi izuva rako rekudekara, kwete kuita zvokushushana namadzimai ane vana vavo mudzimba umu. Apa ini handina zvandakataura, zvakare ivo mai vomwana havana kuda kundibvunzawo kuti vanzwe kana ndanga ndisina kukuvara. Ndakangosimuka ndisina shoko randataura ndokupinda mumba mokurara. Ndakatanga kuzvigadzira kuti ndigozoona zvokuita kana nguva yasvika. Shasha yakazvishapura. Kuzoti ndapedza kudya, ndakabereka sutu yangu yemberi. Zuva rakanga rava kuenda padare. Mwoyo wangu wakanga wava kudokwairira kundoona chitsva mumeso.
dai zvichinzi munhu mumwe nomumwe anoziva zvinhu zvinenge zvakamumirira mberi kweupenyu hwake, isu vazhinji tingadai takatiza kubva munzvimbo dzatiri kuenda kure. Tainge tichiedza kutiza njodzi dzinenge dzakatihwandira muupenyu. Vamwe vangadai vachigara mumakomo kuri kutya kupinda mudzimba dzavo. Vamwe vangadai vachisarudza kuroora zvirema chaizvo pachinzvimbo chomukadzi nhenha inozoguma yava muroyi. Ndava kumbofamba-famba zvangu maivo mwana, ndinoda kukasira kudzoka kutangira rubvunzavaeni. Hakuna kure kwandiri kuenda kwete. Ko, ndatoti zvimwe mava kuswera panozve ini. Hamudi kuswera muchimbotandadzawo mudzimai wenyu here? Ko, ndakutukai here nhai baba vasara? Ayewa, regai ndimbondofurwa nemhepo somunhu ari pazororo kudai. Ko inga mauro apera ayo makawana tarara wani. Ndatofunga kuti zvimwe nhasi muswere wose muchaswera pano tichitambaka ini. Munokona kuswerawo muchitandadzana neruva renyu rakadai nhai baba vomwana. Mai vasara vakataura vachinyemwerera zvokuti nyangwe neni ndakazvibvuma kuti hapana siyano yainge yakanyanya pakati pomudzimai wangu navamwe vakadzi kusanganisa navasikana. Asi mwoyo wangu wainge watorwa zvawo naYuna zvokuti handina kuda kunzwa zvavaireva. Mazwi avo akatanga kuita nhangemutange achipinda mumwoyo mangu. Ndakazviona kuti kana ndikaramba ndakateerera kutaura kwavanhukadzi ndaikarokoneswa rwendo rwangu. Ndakamboda kuzunza musoro kuti pfungwa dzainge dzataurwa nomudzimai dzibve muhana yangu, asi ndakanzwa kamwe kamwoyo kanoti mudzimai ari muchokwadi uyu. Pandakanga ndava kuda kusimuka, mai vasara vakabvunza mumwe mubvunzo. Nhai baba vomwana, madii kunditorawo nemota mukanondisiya mutaundi? Ndinoda kundotenga zvimuriwo zvangu pamusika wotaundi wakare uya. Munongopfuurira zvenyu norwendo rwenyu. Ini ndinogodzoka nebhazi. Pakadii apa baba vomwana? Amai vasara vaiva mudzimai wokuti kana akaira ashama aibuditsa mazwi anonyevenutsa mapundu emwoyo. Chete pavaida kuburitsirwa pacho painge pakaoma kani. Pamusika chaipo ndakatanga kunzwa mwoyo wangu kuti shokoto sezai ratsikwa nechikochikari. Ndakamboti zii ndakadaro, ko zvapari ipo pedyo pandaifanira kusangana naYunazve. Kamwe kapfungwa kakazouya kwandiri ndikati, aiwa mai vasara, ngatichiregai kunetsana. Handisiri kuenda nenzira iyoyo. Imi chibva mafunga zvokuenda zvenyu nebhazi. Mai vasara vakambonditi ndee vachiratidza kunge kunyumwa. Ndokuzoti, hazvichinei hazvo baba vomwana, chiregai ndichibva ndaenda zvangu nebhazi nekuti ndinoda kukurumidza kudzoka. Mudzimai akaita chibata bishi ndokutora mwana wake, bhasikiti rake muruoko, chorono, ndiye hutu kuenda. Baba, bye bye, bye bye bye. Sara akambomira pakati pomugwagwa achiedza kuonekana neni. Pakarepo imwe motokari yakabva uko chiri chipapadzungu. Ndikarononga. Mutyairi wayo akati zvokutsikawo kamwana murokesheni kunyepa. Mavhiri ayo eshure akatsetsera mutara zvokuti pakasara pava negwara dema. Mai vasara vakanga vatofuratira vabata kumeso kwavo. Mutyairi akazoimisa yakatarisa kurutivi rwomugwagwa. Akangodzungudza musoro chete. Haana chaakataura kuna mai kana kumwana. Nenguva isipi ndakaona motokari iya yava kupfuurira nepedyo neimba yedu.
Payakapfuura ndakaona kuti mukati mayo maiva naErina. Akandinyemwerera ndokubva anongedzera kutaundi. Ini ndakanzwisisa zvaaireva. Akapedzisira nokundiratidza chiratidzo chechipiyaniso neminwe yake. Mota iya ichingopfuura kudai, ndakabva ndaziva kuti ini ndakanga ndanonoka. Ndakamhanyira kupinda mumota yanguwo kundoiti korokocho. Iyo ikati handidi zvokutaura nemunhu nhasi, ndiri mbeveve. Dai waita zvokundisaidzira kwazvo. Pano handisimuki hama yangu. Hana yangu yakatanga kukwata. Ndakanga ndava nechido chokuenda kuna Yuna. Pamwe ndainyara ndichiona kuti motokari iya yoramba kumuka pachena pana vanhu. Ndakambobuda mumota iya ndokuringa-ringa. Apa ndakaona chimwe chinhu. Ndakanga ndakanganwa kupfiga musuwo wemba yedu. Dai mota isina kuramba kumuka, ndingadai ndakasiya pamusuwo pakashama. Mushure mokupfiga musuwo uya, ndakatarisa wachi yangu ndokuona kuti zvechokwadi ndainge ndanonoka chaizvo. Nguva yenharidzano yakanga yasvika. Nhasi zvake mwana wavanhu. Iyi yakanga yava mifungo yakasangana namandikasire ayo ainge ava kundibatisa pose pose. Ndakayeuka kuti kana mai vasara vaisvikowana bhazi vaindoburuka pamusika chaipo. Zvino ndipo pataifanira kusangana naYuna kuti ndizomutakura toenda tose kugomo rechidzura. Ko, Yuna ndichandomutora sei uyu? Zvakare ndakanga ndaudza mai vasara kuti handiendi nokutaundi. Ko, kana vakazondiona ndotakura musikana munzira kana kuti panzvimbo yavanga vanditaurira kuti ndiyo yavanga vachienda, vanoti chii nazvo? Apa ndakambomira ndakatarisana nemotokari. Ko, inga haisi daro wani. Motikari itsva yakadai. Ko, yaonei chaizvo? Inoda kundinyadzisa nhai. Mumwoyo mangu ndakatanga kushushikana senzuma inofuma ivete ichifunga chakadya nyanga dzayo. Ndakamboenda mberi kwemotokari ndokukwetsura bhoneti kuti ndione zvandingabata-bata. Ko, zveinjini zvaizivikanwa naaniko? Ndakawana muri muunzanzanza hwewaya nezvisimbi zvizhinji zvakapiringishana. Ndakashaya kuti ndobata chipi. Yini ndava varungu vachingowanza zvisimbi newaya dzisina basa muinjini kudai? Shasha yakambotaura yoga. Shungu dzakanga dzamona. Ndakabata-bata ndichizunza-zunza tumwe tusimbi. Izvozvi ndaingovhuruvhuta sembwa ine chikangiri. Kuti ndifunge kuti rwendo urwu rwainge rwarumwa negurwe, ndakazviona zvakaoma. Ko, mwana uya ndaizomuona kupi zvekare? Iyo nguva yacho ndaizoimutsa kwaani? Ndakati regai ndichimboedzazve kuimutsa. Kwakanga kwava kungoedza badza pamupinyi usiri waro. Kungoti korongonye ndikasinzwa tehehehe vhamu. Ndakazoona kautsi naparutivi ndiye toro. Pakarepo ndakanzwa mwoyo wangu kuti bha, somunhu abudiswa mujere rorufu. Kungoitaridza munzira kudai, mota yakati nhasi handei zvedu. Zviya zvokuti mai vasara vakanga vaenda kutaundi uko kwandaizoendawo nako zvainge zvakanganwikwa. Pfungwa dzakanga dzava dzokuti kana ndangosvika pana Yuna ndinofanira kukumbira ruregerero rwokunonoka kwandakanga ndaita. Motikari yakakuma. Ndakatarisa pachigaro paizondogara Yuna imomo mumotikari ndokuona kuti paiva nebukuta. Handina kunonoka kupa pukuta seizve. Zvainzi ndakaziva iya inogona kutungamirira munhu, ndingadai ndakadzokera kumba kwangu pakarepo.
mashiripiti ose ainge akandihwandira mberi uko haasati aizondiwana. Ini ndakafunga kuti ndainge ndanyeruka mudzimai wangu kuti ndiende kumafaro. Ndaifunga kuti ndiri kuenda kundodya nyika rutivi kuti isare yava namavende. Hongu, mufaro wekubirabira ndiwo unenge unonyanya kunaka kani. Unenge une zvihuchi mukati. Ko, gavakava rinozobva nepi pana vanhu vanenge vachifara zvavo? Ko, chii chinozoita kuti zvinhu zvinenge zvichiitwa pakawanda zvizobuda pachena, zvichibvisa chimiro chemunhu? Ndisati ndasvika pamusika, ndakasangana nebhazi rainge rakatakura madzimai richiuya kuno kuToga Township. Pakarepo mumwe mudzimai akandininira noruoko napahwindo. Ini ndichitarisa napakagirazi kanoona zviri shure, ndakaona inga ndimai Vasara. Dai kuri kuti ndakazodzoka pane nguva kwayo pazuva iri, ndaindopinzwa katikasi namai Vasara. Asi zvakanga zvakandimirira mberi zvaiva zvikukutu, zvidyeke, zvidoro zvechembere. Gariswa, mai Vasara vakanga vachiri kuno nhai. Zvavadzokera kumba kudai zvanaka, asi zvanhasi zvinenge zvine datya mukati izvi. Ko, zvipingamupinyi zvazoramba zvoita mutorododo sei? Ndakanga ndava kuzvibvunza nechomumwoyo. Kubikana kwaiita pfungwa mumwoyo mangu kwakanyaradzwa. Ndasvika pamhandara iya. Hii mwanawe, usandipa zvako mhosva wena. Zvinhu zvandivhiringa neimwe nzira yandanga ndisingafungiri. Usaona kunonoka kudai kumakwishu wena. Yuna akangonyemwerera ndokupinda mumota asina chaataura. Achangopedza kugara pachigaro paye, Yuna akangoti, hazvina ngozi, chero mauya. Ndakakasira kufambisa motokari ndichitya kuti zvimwe ingaitazve zvayo zviya ndikanyadziswa pakati pedhorobha. Mugoti kudii zvenyu? Maita nokukurumidza. Izvozvi ndanga ndava kuda kunetswa nezvikomana, kwanzi tinoda kuona kwauri kuenda. Ndezvianani zvikomana zvacho izvozvo? Handizvizivi, asi sisi Erina ndivo vanozviziva. Kana Mauro kuTeen Time kuya vakambomutsana naErina wani, Detective Tafa ndivo vakatozonyaradza dzivo racho. Ini ndinongotya baba vangu vandudzo chete. Kana kuri kusara kwomumwe munhuwo zvake, ndinongomuti pora. Takapfuurira norwendo rwedu tichidimurana pakati pedhorobha reMoja. Tisati tabuda mutaundi kudaro, takaerekana taita mahwekwe navandudzo, vachifamba-famba zvavo nomumavheranda ezvitoro. Ndakacheukira kuna Yuna ndichiti ndimudze kuti kunze kwaipa, asi ndakamuwana ati pasiti hwatata sehukwana yaona gondo. Ndakasimudzira vandudzo ruoko, ivo ndokundisimudzirawo vachitaridza mufaro mukuru. Mukuru uyu aiva nechivimbo neni kuita sezvainzi ndaiva mwana wababa vake. Asi ini ndakapindwa nomuedzo ndokubva ndachochora mwanasikana wake. Ko, ndaida kuroora here? Ndaida here kana zuva rimwe zvaro kuti zvizivikanwe kuti ini chaiye ndini ndaive mukomana waYuna kupinda uya mukomana aimunyenga ari kuchikoro. Hwainge husati huri undyire here uhu? Dai paine munhu aindibvunza mibvunzo iyo panguva yandaidanana naYuna, ndaimugadza demo rapahuma chaipo kuda kundipfuvisa mufaro wangu nhai. Ndakambomisa mota pane kamwe kakefa ndichida kutenga zvokundodya naYuna. Ndakanyatsosarudza zvinhu zvandaifunga kuti ndizvo zvinovhundutsa vana vechidiki vakaita saYuna. Ndaida kuti kana ava kuzvidya abva akanganwa kuti
achiri panyika here kana kuti kwete. Mupasuru yacho ndakaroverera masangweji nenyama yakabikwa yomumabhucha. Mumwoyo mangu ndakazofunga tava kure kuti ko ivo vandudzo vanoziva here kuti mwanasikana wavo ndinaye mumota ino iyi. Ndichine ndangariro idzi ndakanzwa Yuna kutaura, baba zvekare, uyu ndiwo unonzi munyama chaiwo, kusangana nababa munhu achienda kupikiniki, kodai kuri kuti vationa taiita sei, maiti chii imi? Apa handina kukwanisa kupindura. Yuna akatarisa kwatainge tabva. Dzimba dzedhorobha dzakanga dzava kubwinya, dzava kure nesu. Gomo rechidzura rakanga rati mberi kwedu tandanda. Mwana akatura femo ndokuzoti, asi nhasi nhai izvi zvinenge zvina mashura chokwadi. Kana zvandabva pamba dai asiri Erina atozondibatsira kuti ndibvepo, mai vanga vachida kuti ndibve ndaswerapo navo. Asi zvangosvika Erina abva avatsvetera zvekuti ndo vatozoita zvekuti kurumidzisa. Asika tinofanira kusvika pamba kusina kusviba, manzwaka. Izvo ndinoziva chaizvo. Mota iya yakanga yava kukuma zvekuti kana ini ndakakoshiwa kuti ndiyo yainge yambondinetsa pamba. Takanga tava munhika yegomo randaida, ndiro gomo guru rainge riri pedyo nedhorobha redu reMoja. Mwoyo wangu wakatanga kutubwida nomufaro. Wainge uri mufaro waidenha, hana zvekuti yaizorova zvokunge yaikarotyora rumwe rumbabvu ukapoya naparutivi. Tichisvika muhapwa dzegomo iri, ndakanyatso kurunga motokari ndokuimisa paseri perimwe dombo guru. Paiva nekamwe karuware kainge kakadengezera masvingo amabwe ayo ainge akapoteredzwa norusvishi rwesora rakasvibira kuti ndoo. Mvura yaisinina ichibva mugomo iri yaiuya ichiita chamunyurududu musora iri. Imwe mvura yaiuya nezvenharo ndiyo yaipfuurira ichindokumbana neiya yaiva murukova rwenge rwakasunga guvhu regomo iri. Rukova rwacho Mwenda Chirimo rwaifamba mitunhu mizhinji dzamara rwandozorora munyanza. Ngatichigarai apa. Izvozvi ndakanga ndongodokwaira somunhu amirira kupinda munhandare yenhabvu. Yuna akanyatsogara ndokutambarara makumbo ake akaaturikidzanisa. Ini ndakauyawo ndokugara mujinga make, asi haana kunyanya kupfakanyika. Rumunhuwi rwaibva pamuviri wake rwakapinda mumhuno dzangu kuti soche. Ndakanzwa urozvi hwangu hwose kuti shweshweshwe. Ndakazotambidza Yuna pasuru iya yandainge ndamutengera. Mwana akanyatsoibhedhenura ndokuiti kwetsu, maiwe, muti shuwa. Apa ndakaona kuti chokwadi mwanasikana arohwa nehana nemhosva yezvaainge aonamo. Zvinhu zvacho ndakanga ndazvitengera masasa kudambuka. Akangozoti kwandiri ruziso kapu ndokubva akurumidza kutarisa kupasuru iya. Ndakamboda kupotesa ruoko rwangu kumusana kwake, asi ndakati regai ambodya, ndingamukanganisa. Uku ndiko kupera